Mumastreets esocial media emandinoswera ndichiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Ndauya nayo nyaya yandasangana nayo, nyaya yaBounty Lisa, yandati iyi haigone kumira zvikuru, kunyanya chero zvazvo nhasi tanga tisingakwanise kunge tiri tinoita vhidhiyo, but nyaya iyi tatirega tiisvitsewo kwamuri, vazukuru vaSekuru Saint. Ehe, ndichitoti maswera sei, maswera sei kwese kwamuri. Ehe, kana wanga usati wasubscribe zvakare, usakanganwe kusubscribe nekuisa notification bell kuitira kuti pega pega patinouploada mavideos, you'll be notified. Right, handei futi tinofollowa nekulike our Facebook page rakanzi Saint TV, nekunofollowa our Instagram account yakanzi iyo Saint TV Official. Right, vazukuru, inzwaika, Bounty Lisa ane song yaakanyorerawo, atribute song yaakanyorera Soul Jah Love Chibaba. Anditi may his soul continue resting in peace. Ehe, Soul Jah Love naBounty Lisa yakambova power couple mastreets, vakanetsa zvisingaite, rudo rwavo ruchinetsa zvisingaite, vachiimba vese, vachiita almost everything. They used to do everything together kusvika vakazoparadzana zvavo, umwe akaenda kwake, umwe akaenda kwake, nekuda kwezvakavaparadzanisa. But zviri kuratidza kuti Bounty Lisa akambonyora mashoko Soul Jah Love achangoshaika, akati, "I can't believe kuti Soul Jah Love ashaika and ndiri kungomirira kuti vanhu vachandiudza kuti fake news." Kureva kuti Bounty Lisa akabatikana zvakanyanya nekufa kwaSoul Jah Love, kunyange zvavo vakanga vasisiri vese. Ehe, so this time, so Bounty Lisa anyora nziyo, tribute song iri kubuda zvikuru anytime soon. Ehe, yaanyorerawo Soul Jah Love Chibaba. Ehe, so munofungeiwo, vazukuru, nekuti ex wako onyora tribute song kana kuti okunyorera nziyo, chero zvazvo akatoita hake move on, ane umwe munhu waave naye muupenyu hwake? Zvinoreva here kuti anga achiri kumuda, kana kuti anongoribowo mamemories elife yavakamborarama vese, vari vese, vachiita zvese zvavaita pamwe chete? Munofungeiwo naBounty Lisa uyo ari kunyorera a tribute song, ari kureleasa a track for Soul Jah Love? Ngataura nemacomments kuti munofungei nezvaBounty Lisa nathe late Soul Jah Love. From Uncle Saint, the only Zimbabwean uncle, pari rinotobva tati chi much love.